off our programming as usual at 8 a.m. with a powerful message from Pastor Makiwa. Thereafter, at 900 hours, the Family Circle is back again, and they have such a hot topic, Mupuira Rudo. At 10 a.m., we join Elder Machando, and he has such an intriguing topic for the young ones and the young ones at heart. He says, Urikuchirei. At 1100 hours, we join the Team Zunde with a powerful sermon for our divine service entitled Imwembeo. Thereafter, we gather the little ones around and the little ones at heart at 11:50 to join Pastor Irvine at Kiss Time with an intriguing and captivating programming. And that will wrap up our morning programming. However, we kick off our afternoon programming at 2 p.m. 1400 hours with Dr. Pastor Mbiriri in the Journey of Life series with a topic entitled The Experience of a Tragic Accident. Thereafter, at 1500 hours, we join Pastor Katairo and team in Spiritual Matters, and this week they're talking about demon networks. At 1600 hours, 4 p.m., we have a new slot strictly in English for those who are more comfortable with the language in English. We have Pastor Gwatiringa this week, and he has a powerful message entitled, Do You Love Me More Than This? And that does it for our Sabbath programming. Hello, boys and girls. We are so excited to have you back on our fundamental belief lessons as we learn more and more about what Jesus expects from us. As we learn these fundamental beliefs, we hope that you'll be drawn closer to the foot of the cross. Today, we are on lesson number 24, and we are talking about the work of Jesus Christ in the heavenly places. Wow. I remember when I was first told to say, don't talk to me,
talk to my lawyer. Little did I know that Jesus was our lawyer. He was our intercessor. When you go to the book of Hebrews, chapter 8, verse number 1, the Bible says, we do have a high priest in Jesus Christ who is pleading on behalf of you and you and you and you and me to the Father, that he might present us faultless even though we were born because of sin. Well, beloved boys and girls, allow me to suggest to you that there's no friend that sticks closer than a brother. And when Jesus is in the heavenly places, he is surely pleading on your behalf. Well, remember what the book says in the book of Romans, that we all have sinned and fallen short of the glory of God because we were born in sin. But thank God, because of Jesus, who became a propitiation, or who was there to redeem us from this situation. Jesus in the heavenly place is pleading on our behalf, as it was he is a lawyer on our behalf, to stand in the gap for us who have sinned to a God who is sinless. You remember very well, if you study your Bible, in the Old Testament, there was what was called the Day of Atonement. The Day of Atonement means at one meant. What does that mean? It means Christ is bringing people who were made by God and who were marred by sin in one ment, or together with God who has not sinned and who is their creator. So the Day of Atonement, the Day of one man, means Christ is bringing us back to our Father. Remember, the book of Isaiah says, even though your sins were as red as scarlet, I will make them as white as snow. It is because of the death of Christ that Christ has taken us out of the mighty clay of sin, and he has put us on the pedestal to meet the saving relationship of our Lord and Savior Jesus Christ. And the good thing is, Christ is ministering on our behalf on the Heavenly Father, so that when the day of judgment is going on, Christ is there to plead our case. Well, how would have Jesus become my advocate, become my lawyer, become someone who plead on my behalf? Because he is tied with the infirmities or with the things that we go through, because he was once accused, but now he knows what we need, that we need to be free, and free indeed, and the truth shall set us free. So boys and girls, I want to let you know you have nothing to worry. Like one songwriter says, why worry when you can pray? Because Jesus, your friend, is an advocate to the Father, pleading your case on your behalf, that you, me, her, him, and all of us might be at one ment with our Lord and Savior Jesus Christ, because of the work of Jesus Christ in the heavenly places. I would want Jesus to be a friend indeed, and I would say, don't talk to me, talk to Jesus, for he is my advocate, and he's doing a great work of salvation in the heavenly places. Where there you have it, boys and girls, you must have a relationship with Christ, that he might be able to stand on your behalf in the heavenly court. Wow, thank you for joining us once again on this edition of the Fundamental Beliefs. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for the gift of Jesus, who would stand on our behalf even in times of the heavenly courts. We know and we thank you, because we were born in sin, but Christ, who is our advocate, who is there to stand on our behalf. Thank you for everything you have done for us, and thank you for the gift of salvation. When all is said and done, may glory and honor be given unto your name. In Jesus' name we pray, amen. Thank you for joining us on this edition of the Fundamental Beliefs, and don't forget to invite your friends, family and friends to join us for yet another edition. God bless you. When he cometh, to make the wish do well, all is jewel, precious to us, his love and his own.
anojeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo dosia kusua kwangu segua tozekare ndifuki zene kutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandi kadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo mone simanditenga dawawe nyunarini ngayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi kadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo. Kazwai vana vaMwari, ndoda kukwazisai mose muzita raJesu Kristu. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi unoti kana munyu wadurungunda. Kana munyu wadurungunda ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, taurai nesu kuburikidza neshoko renyu. Vanokurumidza kunzwa nevanononoka vese vagone kuponeswa nekusimbiswa kutsiurwa burikidza nesevhisi iyeyi. Taurai nesu nemazera edu tose vari kure nepedyo kuburikidza nenzira dzose dzamungavasvikira neshoko ireri. Tinonamatira Mwari kuti muministe kumweya yedu tisimudzirwe neshoko ireri, kududzirwa nokuyanikwa pachena kwezvokwadi kweshanda kwemweya wenyu mutsvene pakati pedu, pakati pemutauri neshoko renyu, pakati pevateereri nemutauri. Ndomunamato wedu muna Jesu Kristu. Amen. Tinotenda. Musoro wedu wenyaya sezvandataura unoti kana munyu wadurungunda. Passage yedu yatichashandisa mukati mezuva ranhasi ndi Mateo chapter 5. Mateo chapter 5 verse 13 na 14. Pana Mateo chapter 5 tinosangana nemharidzo yaJesu pagomo. Saka ndiri kuparidza mharidzo kubva pamharidzo yaJesu pagomo. One of his greatest sermon pamazuva ake ari pano panyika. Mharidzo pagomo. Kana ndichivhura bhuku raMateo ndinonzwa richitaura kuvanhu vanozviti tinonamata Mwari, kuvanhu vanodanwa nezita rekunti maKristu kana kuti vanamati. Saka kana ndakatarisa
bhuku ramateo sezvo ainyanya kunyorera vanhu vakanga vachitenda, vanhu vaiva vanamati. Ndinoona mapassages mazhinji achitsiura tumwe tutsika tunoitwa nevanhu vanenge vachinamata, richitsiura richiedza kupinza munhu muforo kuti anyatsokufamba zvakanaka zvaanenge achitarisirwa semunamati. Ndopamwe paunogona kutombosangana Jesu achishandisa mamwe mashoko ari strong achinyorwa namateo, achinyorera ari very strong, very raw, zvekuti unoshaya kuti mukuru uyu zviri kufamba sei pava, kuti imi vana venyoka chakazodero, ine mhaka yekuti akanga achitaura kuvanhu vanoziva, vanhu vanoti tiri macustodians eshoko raMwari. Ndiri kudawo kutaura kwamuri hama dzinodikama, asi ndichivimba kuti shoko iri richasvikira kwatiri tose vanonamata nevasinganamati, vanofarira shoko raMwari, vakwanisa kuwana mukana wekuteerera nekutarira chirongwa chino. Mudzimba zhinji tinoshandisa munyu, vanhu vazhinji tinoshandisa munyu, vana baba chero vana mai kana vasvika pakudya, zvizhinji zvinodyiwa nevanhu vazhinji panotowanikwa kasoti kanombokandwa ipapo kuratidza kuti zvinhu zvijike. Pane zvimwe zvisingadyikiwo zvisina munyu, zvokuti kana zvikakandwa kamunyu unonzwavo katest. Saka vabiki vanotenderana neni pakushandisa kwavo munyu, kuti kana uchibika ungatora makabheji ako zvikuru, regai nditambire kurelish, watora makabheji ako wanyatsokumachekera zvakanaka, wamaisa pamoto, ukakanda kamunyu, kabheji rinotanga kunzwika mumukanwa, unotanga kurinzwa, zvokuti kana munhu achiseva achitora kabheji achiisa mukanwa, paanoti katya kutsenga kana risina munyu, anorinzwa kuti harimo, anoti zero, akanyarara kuratidza kuti hamuna chirimo mukanwa. But pakaiswa kamunyu unonyatsokuona kuti shuwa munhu ari kufambirwa nezvaari kuita, zviri kuita. Saka basa remunyu parinenge pamashandiro aunoita ndokuti chawabika ukachiisa munyu unofanirwa kudhisolva, wopinda mumashizha emakabheji kana muzvinango zvemachanzi, wonzwika umomo, zvokuti kana munhu achiravira akatora kamurivo achiravira achida kunzwa, chinhu chaanoti ndiri kuravira kunzwa kuti munyu wavamo here. Saka anotsenga, akatsenga akawa munyu usimo, otora kamwe kasotu owedzera kusheka achisanganisa, osanganisa, otora zvekare otesta kuti munyu wavamo here. Kana munyu wavamo oti zvanaka, zvavabho, zvava right, nekuti munyu wavamo. Asi kana munyu ukasavamo, munyu haushandi kana usinganzwikwi mune zvawasanganiswa nazvo. Munyu haushandi uri muchibhodhoro chawo kana kuti musalt shaker. Munyu unoshanda kana wanyatsokusanganiswa, kuzanganiswa, wokonzonga woshandura uchikanga, munyu wonyatsokusangana. Saka neimwe nzira, kana uchida kuti munyu uve mumachanisi ako ari kubika, haugadziki salt shaker kana kuti chipepa chesalt padhuze neplate yako kana kuti padhuze nepoto yauri kubikira, nokuti munyu haushandi nebluetooth. Munyu unoshanda nekusangana, nekusanganiswa. Saka kana Jesu panapa pana Matthew chapter 5 verse 13 inoti iyo, imi muri munyu wenyika, asi kana munyu wadurungunda ucharungwa neiko, hauchabatsiri chinhu asi kurashirwa kunze utsikwe navanhu. Bhaibheri rechirungu rinenge rati
wava good for nothing. Kana munyu wadurungunda is good for nothing. Neimwe nzira vari kuti it's useless. Hauchina basa, hauchabatsiri chinhu. Nyangwe ikava 50 kg yemunyu wakadurungunda, it's useless. Hazvinei neuwandu, nokuti munyu haushandi muchikafu kukodza muto. Munyu unoshanda kuchinja taste, kukonzera kuti zvinhu zvinake pakudyika, kuti ugoti it's delicious, it's tasty, it's good. Zvinokonzerwa nemunyu unenge wavamo. Saka kana munyu wadurungunda, nyangwe ukava nemabhara esalt, that again it's useless. Hazvibatsiri chinhu. Wakangofanana nemunhu asina zvaanazvo. Saka Jesu akatarisa vanhu vakanga vachimutevera, vanhu vakanga vachiti maKristu, vanhu vaiva navo, anoti imimi muri munyu wenyika, asi kana mukadurungunda, you are not available, you are not reachable, your presence is useless. You are good as being absent. You are not present. Kunyangwa uripo, haupo. Kuna vanhu vazhinji unogona kutoshamisika uchiwa pane duru rasvita rerume zvisimuka ndikupatse richifamba rine mutsindo, rine zimumvuri, uchinyatsokunzwa kuti pane munhu apa. Wachitaura kuti hapana nezvemunhu. Zvavari kureva ndezvekuti pakadurungundwa nababa, ndibaba havo, but vakadurungunda havapo. He is good as nothing. He is useless. He is not available. Kune vanhu vakadaro mudzimba, zvokuti panonzi pana baba ndepaningi, but the father is not available, is not reachable. He is good as nothing. He is useless pamba ipapo. Nemhaka yekuti baba vakadurungunda, mai varipo hongu vanotova nebirth certificate, vanototakurawo mimba pamwe vachitozvara matwins, but unonzwa uchinzi hapana nezvamai, kureva kuti mai vakadurungunda. That mother is useless, is not reachable, is not available. Presence yavo yakafanana nekunge vasipo, havabetseri uvepo hwavo. Sometimes vanhu vakadaro, they are dangerous. Kutovapo kwavo kunokonzera matambudziko. Saka Bhaibheri riri kuti imi muri munyu wenyika. Jesu ari kutarisira muKristu anoziva Kristu, munhu anoziva Mwari, kuti paanenge ari anofanirwa kuchinja test. Akasvika panzvimbo, panofanirwa kuratidza kuti pasvika muKristu. Kana nyangwe akataura, panofanirwa kunzwikwa kuti kutaurawo kunze kwemunhu anoziva Mwari. Kana nyangwe akafamba nevanhu rwendo, vanhu vanofanira kuti nhasi tafamba nemunhu waMwari. Kunyangwe vanhu vakakupinza basa, kambani inofanirwa kuonekwa kuti shuwa pava kushanda munhu waMwari. Kune vamwe vanhu vokuti ukangomuemploya, ukangomuita conductor kambani yotobroka, ukangomuita driver mota dzotofa, ukangomushandisa pakambani basa kambani yotodzikira masales, kana kuti zvinhu zvotofa. Nemhaka yekuti maemploya munhu akadurungunda asingakwanisi kuva useful paanenge ari pese. Kureva kuti kana uri naKristu, kana uri muKristu wechokwadi, pose pawasvika panofanirwa kuonekwa nezvinhu, mafambiro azvo kuti zvasiyana, production yachinja, yawedzera, quality yezvinhu yawedzera, nekuda kwekuti pava nemunhu anoziva Mwari. Saka Jesu anoti imi muri munyu wenyika, but ndiri kuti zvino kana munyu wadurungunda zvichaita sei pamunhu? Tine maKristu mazhinji angori maKristu ezita, chipepa chakangonyorwa kunzi table salt, iodized salt, kana kuti fine salt, but salt yacho yakadurungunda.
tine makristu anongonzi awa makristu unogona kutomuwa achitaura ati isu tinonamata, isu mazuva ano haisi tiri vanamati takazodera, but vangori muchipepa chete chinongoti mukristu, but vakarasha testi yechikristu kare. Chero pavafamba havafiliki, havasaundi, havanzwiki. They are not available. They are missing. Asi ivo vachiti makristu, chikristu chacho hachionekwi. Kureva kuti munhu uyu idambudziko kubva pamba pake. Munhu uyu idambudziko mucommunity yaanenge ari. Munhu uyu idambudziko even pabasa paanenge achishanda wangoemploya dambudziko. Waroorwa nedambudziko. Kana kuti waroora dambudziko. Nemhaka yekuti waroora munhu ari useless, munhu ari good for nothing, asingabatsiri chinhu. Saka Jesu ari kuti kana uri mukristu ngazvionekwe mumabasa ako. Kana uri mukristu ngazvionekwe nemafambiro ako. Kana uri mukristu wemashuwa-shuwa ngazvinzwikwe paunotaura. Kuna vamwe vanhu vanoti I don't care, ina handinamati munhu, I don't care, handikendengi, ndongonamata Mwari woga. Paanenge achidera ngachireva kuti ndinotaura zvandinoda, ini ndinomuudza, handinyari munhu plus handinyengereri munhu. Vanhu vakadaro they are dangerous mukati meupenyu. Kuna vazhinji vamwe vakazvisungurura nekuda kwekutaura kwevanhu vakadurungunda. Kuna vanhu vazhinji vamwe vane maBP zvinokonzerwa nevanhu vasina hanya nekuti ataurei, vasina hanya nekuti aitei, anongoita chero zvazvaita anyhow, haanei, haakendengi, they care less. Saka those people, they are dangerous. They are not useful musangano. They are not useful muma communities. They are not useful pose pavanenge vari. Jesu ari kutarisira kuti tive useful. Jesu ari kutarisira kuti tirarame zvakanaka. Saka kana munhu wadurungunda unoremerwa hako nemakeji, but uri kuremerwa nezvinhu zvisipo. Mogona kubata register moti mune vanhu 100 muchechi register, izvo pane vanhu 5. Imwe list yose ndeyezvinjumba zvakadurungunda. They are useless. Kuna vanhu vazhinji vanogona kunge vaine zvipo zvokutoimba, ukamuteerera achiimba unoti apa paimbwa apa, but that person ari kungoimba but is useless. Kureva kuti neimwe nzira ndiri kuti hachisi chipo chauinacho chokuimba kana chokuparidza chinokuita kuti unzi uri mukristu. Unofanirwa kuonekwa practically pakurarama kwako kuti uyu mukristu. Tiri tese here vana vaMwari. Saka hazvisi zvekuti unobvunza vanhu kuti ndiri mukristu ini, ndopinda chechi yakati. Aiwa, vanhu ngavavone kuti mukristu, votozobvunza kuti unopinda chechi ipi. Kwete kuita mukristu wokuonekwa nenhumbi yechechi yakanyorwa zvechechi, kana kuti the Lord is my shepherd when the shepherd is not available. Unongoti the Lord is my shepherd, but shepherd wacho haapo, haatokuzivi, haanei newe. There is no relationship between you and that shepherd. Neimwe nzira ndiri kuti mukristu haasi mukristu wezvinyorwa, mukristu anorarama zvakanyorwa, mukristu anoonekwa achiita zvakanyorwa. Vanhu vanetsa mucommunity, vanhu vasingatyi kuputsa mitemo yaMwari nemhaka yekuti havana basa nazvo. They don't care. Saka kana wava naKristu unoonekwa matauriro ako. Kana wava naKristu unorega zvakaipa. Kuna vazhinji vanoenda kuchechi, but manheru vanenge vari mumastreets vachiita zvechifambi, vamwe kumaloji. Apa anoti ndiri munyu wenyika. What type yemunyu? Uri munyu rudzii? Uri kurunge chinyi panyika? Uri kuitei panyika? Vamwe vanoti tiri maKristu, but zvikwambo zvashungurudza vana mumhuri, dzinza ratambura nezvikwambo zvemunhu anoti ndiri muKristu.
vakaromba zvitsinga. Mamwe makristu vane mibobobo, anati ndiri mukristu, but mapere anawo nemazizi anawo, munyu wakadurungunda. They are good for nothing. They are useless. They are not available because havagoni kuzadzisa zvavari kutarisirwa naMwari. Varipo hongu vane birth certificate, vane chitupa, ane driver's license, but is useless. Aripo akadzidza hongu ane doctorate, but is useless. Kungwara hakusi kureva kuti uri useful. Kutaurisa hakusi kureva kuti unobatsira. Zvinoda kuti uve naKristu. Haleluya vana vaMwari. Zvinoda kuti uve neukama naKristu. Saka Jesu panapa anoti imi muri munyu wenyika, asi kana munyu wadurungunda unokonzeresa. Kana munyu wadurungunda unodhakisa zvinhu zvinonzi zvadhakwa. Unovhiringa zvese nokuti munyu wadurungunda. Verse 14 yoti, imi muri chiedza chenyika, guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Ndoda kuti mubate pfungwa iyi zvakanaka paverse 14. Munyori haasi kuti imi muri chiedza chenyika, guta rakavakwa pagomo haringavanziwi. Haasi kuti haringavanziwi, ari kuti iye harivanziki. Neimwe nzira ari kuti even if you want to, but you cannot. Tine makristu anoti hai ndogona zvangu kuvanza, haiwa ndakangogara zvangu vanhu vasinganzwisisi, vasingadini. Haiwa, ukaona uchikwanisa kuvanza chikristu hachipo. Nokuti kana chiripo bhaibheri riri kuti guta rakavakwa pagomo haringavanziki, haugoni kuvanza zvinhu zviripo. Chikristu hachivanziki. Ukaona wachivanza hachipo, wavanza nema, you are not available. Nokuti bhaibheri riri pachena riri kutibudisira kuti kana uri mukristu wemashuwa-shuwa wakafanana neguta rakavakwa pagomo, harizviratidzi but rinoonekwa. Whether you like or not, vanhu vanozviona kuti apa pane mukristu apa. Guta harivanziki nyangwe zvodini nemhaka yekuti rakavakwa pagomo. Ndizvo zviri mukristu. Saka chikristu hachiiswe muhomwe. Chikristu harisi bhachi raunogona kumbokurura. Chikristu nyangwe ukakurura bhachi unongoonekwa kuti uri mukristu. Haleluya vana vaMwari. Chikristu hachiisiki muhomwe. Chikristu hachiisi kuti panapa ndisuda kuziva kuti vanhu vazive kuti ndoita nezve. Chikristu chinongoonekwa nyangwe usingadi kuzikamwa. Saka mukristu anofanira kuonekwa pose paasvika. Mukristu anofanirwa kuwikwa. Kuna vazhinji vanoti kana akasangana nevanhu vane kune language yajairwa yekuindustry yekungotaura chero zvaunoda. Kana uri mukristu ukasvika pavanhu vanotaura zvakadaro haujoini, unomaintaina language yako. Yangu ukasanga kuna vanhu vanonzi mawindi, language yemawindi haiiti, but windi mukristu akangoita windi, language yake inofanirwa kungoratidza kuti uyu mukristu. Munhu mukristu haachinjiwi neenvironment, asi anochinja iye environment. Ukaona uchichinjiwa neenvironment, ziva kuti hausi mukristu. Mukristu haatori shape of the container, but anochinja shape ndiye. Mukristu haaite mutevere, but ndiye anofanirwa kuteverwa. Mukristu haangoteveri zvose, asi mukristu anotevera Jesu. Saka mukristu haachinjiwi zviya zvokuti circumstances alters my direction. Mukristu anotevedza madirections, agara aripo. Mukristu haaitwi short changed. Mukristu haana peer pressure. Mukristu haachinjiwi nemamiriro ezvinhu. Tiri tesera vana vaMwari. Kana munhu ari mukristu wazvokwadi, haana yatinoti wheelbarrow mentality yokuti kana akangopushiwa ogadzikwa pasi, kana agadzikwa pasi zvatofa zvakatodaro. Aiwa, mukristu
anoramba ari mukristu nyangwe pasina ari padhuze, haasundwi, haapushiwi sebhara. Mukristu anorarama chikristu pasina vamwe vanhu, ari ega. Mukristu anorarama chikristu nyangwe pane vanhu vasingamuzivi. Kwete chikristu chokurarama uchiti zvinoko kana ndikazoonekwa. Wezi kuna vazhinji vanoti nokuti havana kuonekwa vanotova neconfidence yokuramba vachimirira zita rechikristu nemhaka yekuti havana kuonekwa zvavakaita nezuro, nokuti vanhu havazivi kuti anoroya. Saka aringofungidzira kuti nokuti zvanhu zvavasingazivi, regai ndikuudzei vana vaMwari, ungavanzira vanhu but Mwari anoziva, haugoni kuvanzira Mwari. Kuna vazhinji vanotaura nemuromo vachiti tinoziva Mwari nemuromo, but vachiramba Mwari nemabasa avo. Tiri tesera vana Mwari, Mwari unovaziva ivavo. Tingadaro hedu tichivanzira vanhu but hatigoni kuvanzira Mwari. Mwari unoziva vanhu vakadaro. Kurarama kwedu ngakuve kurarama kunoonekwa, kwete kunofungidzirwa kuti hunga mukristu, hunga muedheni, hunga anoziva Mwari kambe kunge asingazivi Mwari. Pachapter 15 Jesu achituka vanyori nevafarisei pamusoro petsika dzavo, akavona vafarisei vachikoshesa tsika dzavo kudarika shoko raMwari, zvakadaro zvokuti vaitodarika mitemo yaMwari nekuda kwetsika dzavo. Pavhesi 6 kunotonzi pamutemo wokuti kudza baba namai vako, ivo havachakudzi baba namai vavo. Vakatotorera murayiro waMwari simba nekuda kwetsika dzavo. Verse 8 pachapter 15 ipapo inoti vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo asi mwoyo yavo iri kure neni. Matthew chapter 15 verse 8 iri kuti kunamata kwevanhu vakadurungunda, vanofananidzwa nemunyu wakadurungunda, vanokudza Mwari nemuromo asi ivo vari kure naMwari. Mwoyo yavo haina Mwari, mwoyo yavo haipo pana Mwari. Apa Jesu pana John chapter 14 anoti kana ukatenda shoko rangu ndichazogara pamwoyo pako, ini naBaba toita ugaro hwedu mauri. Saka ukava kuchinzi mwoyo yavo iri kure neni, kureva kuti Jesu wacho haasi mumwoyo mavo, Baba vacho havasi mumwoyo mavo. Kureva kuti shoko ravainaro harisi shoko rasvika pamwoyo, ishoko richingori mubhaibheri. Chikristu choshoko rinoramba riri mubhaibheri. Chikristu ichocho chakadhakwa, hachibetseri, hachimiriri Kristu ichocho. Saka Jesu panapo ari kuti kana mwoyo uri kure neni, uri kungondinamata pasina. Verse 19 inoti asi vanondinamata pasina nokuti dzidziso dzavo mirayiro yevanhu. Chikristu chiri dzidziso dzevanhu, tsika dzevanhu. Chikristu chemuromo asi pakurarama usingararami mirayiro yaMwari, usingararami zvinodikanwa naMwari, Chikristu ichocho chakadhakwa. Ndo chiri kunzi kunamata pasina. Kunamata kwemhando iyi zero, hakubatsiri chinhu. Saka Bhaibheri rinotidzidzisa kuti tigone kumiririra Mwari, tigone kumiririra Mwari iye ave zvose mukati meupenyu hwedu, tigone kumuraramira. Chikristu chaicho kurarama zviri shoko raMwari, kwete zvinokunakidza kana dzidziso dziri mirayiro yevanhu. Saka Jesu panapa ari kuti iye hazviiti kuti ugone kumiririra Mwari iwe uchirarama tsika dzinopesana neshoko raMwari. Saka kunamata kwako hakubetseri, uri kunamata pasina. Nyange ukaparidza ukabuda ziya nemumukanwa asi usingararami zviri shoko raMwari, wakadurungunda muparidzi, makadurungunda bhishopi, profeti, makadurungunda makadurungunda baba. Kurarama kwenyu kukangova kwakuparidza asi kurarama kusingavonekwi mharidzo dzacho
ndokudurungunda kakoko. Saka kwanzi vanotikudza nemiromo asi moyo yavo iri kure neni. Munamato wangu kuti shoko raMwari iri rigone kushandura zvimiro zvedu, tigogona kushanduravo nyika, tigone kushandura pose patinenge taita. Tinoshandurwa neshoko kwete kushandurwa nenzvimbo. Ngatishandurwei neshoko kuti tigone kusiya zvakaipa. Kusiya zvakaipa kusi kutapudza zvivi. Kuti ndaimboba bhatiko zvino zvavanani. Ndaivafambisi ngaiti. Bhatiko zvino madhirezi ari kundikurira pano neapa. Kumiririra Kristu kusiya zvese. Pauro kana achitaura pamusoro penyaya anenge achibudisa nyaya yekufa kuzvivi. Achiratidza kuti kana munhu achinzi ava muKristu asiya upenyu hwakare, afa kuzvivi, takafa kwazviri, hatichagoni kuramba tichirarama mazviri. Kureva kuti kuva muKristu hakusi kuzanganisa zvinhu zvinyuwani kubva mukati meshoko zvichisangana nezvimwe zvausingadi kurega. Shoko rinofanirwa kupinda richibvisa zvese zvinopesana nekuda kwaMwari, then unenge wava kuva muKristu akakwana. Ishuviro yangu mudikamu kuti usatendera nzvimbo kuti ikuchinje, usatendera shamwari kuti dzikuvhiringidze mabasa, kuti nasina kuti wafamba nevanhu vanoita basa rekuba saka newo wakutobawo, ndokuti nasi wafamba nevanhu vanoita zvemusindo newo wakutoitawo zvemusindo, nasi wafamba nefambi saka newo wakutoitawo izvozvo. muKristu haakiri, muKristu haangochinjiwi pose pose. Azvizi nyaya yokuti dai papasina uyu ndingadai ndisingazvitifohya. muKristu anofanirwa kuti akasvika pane vanosvitafohya ochinja anosvitafohya wacho. Oroti haiwa mwana wangu anga ari mwana kwaye, dai anga asina kuzotamba nasiyafa, siyafa ndakazomukonzera kuti afute fohya. Aiwa mwana wenyu zvokusvuta fohya zvaingovapo, but aishayiwawo kusvuta naye chete. Haisinya kureva kuti zvekumirira Kristu zvagara zvisimo. Dai zvazvirimo nyangwe aisangana neanoputa fohya, kuputa fohya kwaifanirwa kuramba kuchingova kusiri kwake nemhaka yekuti hazvimo maari. Saka aiwa inongori mvura yakagarana chete. Saka kana yakagarana unoona sekuti munhu ari right. Chikristu hakusi kudzikama, hakusi kugarana kwetsvina. Chikristu kurega. Ndinorangara mazuva akambonetsa mvura muguta redhorobha, mazuva iwawo kare kuma 2000 uko kwakanetsa korera. Ndakamboshanyira mainini vangu vaigara kuwadzana. Pandakasvika ukoko ndikawana kuchicherwa mvura sezvinoita ndakasvikirana nemvura ichicherwa. Mvura iyi yaiwanzokuuya kamwe kana pa 3 weeks kana saka paibuda mvura iyi yaibuda yakasviba. Ini ndakatumwa kuti ndinochera mvura, saka ndaisaziva zvinoitika. Ndaenda nebhaketi rangu ndagatsika, mvura yabuda yakasviba ndarasha, ndadzosera bhaketi, mvura iri kubuda yakasviba ndarasha. Pava kuzobuda kuti ko uri kuitei? Ndikati mvura yakasviba ukaichera yakadaro. Saka ndakatanga kucherera mvura iya, bhaketi chazara neimwe mvura yakasviba, ndatora imwe bhaketi chazara nemvura yakasviba. Ndikafungidzira kuti mvura iyi pamwe vanoda kuzoiwachisa, vanoda kuitisa zvimwe. Saka pavakanditi chiisa mumba, ndakaitora ndokunoisa mubathroom. Kanzi aiwa isa muno mukitchen. Ndikati aiwa mvura yakasviba. Kanzi aiwa ndo mvura yatotoshandisa kumwa, ndiyo yawatomwa iyoyo. Ndo vakanzi mira uone zvainoita. Pasina chinguva mvura iya ndakazoiona yachena, but kuchena kwayo kwakuri kuchena kwepamusoro. Mvura yakagara, tsvina yakagarana pasi, zvokuti kana uchichera mvura iyi hautocheri uine bapu zvevhavhu, unochera mbijana kuti usabvongodza mvura. Tine maKristu akafanana nemvura yagarana. Havana kutendeuka, havana tsvina irimo mavari, haina kubva, irimo but yakagarana iri pasi. Ndivana handle with care. Kunonzi iva musataura navo muchidero. Handle with care, be careful.
Be careful. Kana makutaura navo. Ndovaya munonzwa kana nyangwe muri muchurch board voti inandinzeroka ini musati kana tatendeuka takarasha mavoko aiwa. Makristu iwawo ichina yakagarana chikristu kusiya tiritesera na Mwari. Wogona kumiririra Kristu. Saka chikristu hakusi kudzikama kuti mazuva ano akadzikama fani. Asi musamudena mukazomudena mune madena mago. Mukristu nguva dzose asina kudenewa. Mukristu haana approach yekunzi anosvikirwa sei. Mukristu nguva dzose zvisinei nekuti wamusvikira sei, asi mukristu. Munamato wangu kana uri munamato wako kuti Mwari ndibatsireiwo, ndinoda kuva mukristu kunyange ndiri ndoga, kwete mukristu wemvura yakagarana. Handidi kuva munyu wakadurungunda. Handidi kuva good for nothing. Handidi kuva kuti ndiripo ndinzi handipo, kuva useless ndiripo. Panotaurwa nyaya ine havane ineni nemanekaya kuti I'm useless, I'm not available. Pavanoita zvose zvavanoita havane ineni. Kana utaura muromo panze unotaura madiro ako, you don't even care. Asi unoti Mwari ndinoda kuti mundibatsirewo, ndinoda kutaura zvakanaka, ndinoda kuva available, uyezve ndive reachable, ndinoda kuva useful, ndinoda kuti ndive munyu unonzwika pose pandasvika, ndirunge munharaunda, mumhuri mangu ndive useful, mucommunity ndive useful, kumabasa ndive useful, pose pandasvika ndive useful. Kana uri munamato wako, simudza ruoko rwako kwauri ikoko tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tadzidza mukati meshoko renyu. Taurai nesu, rambai muchititsiura burikidza neshoko iri nokushanda kwemweya wenyu mutsvene mukati medu, kuti tirege kurarama semunyu wakadurungunda, uri useless nguva dzose pose paunenge uri. Tinoda kuva useful pose patinenge tiri, kutangira mudzimhuri dzedu sema individuals, mumacommunities, kumabasa kwose kwatinenge taita. Tinoda kumiririrai. Hatidi kuva nekunamata kwepamuromo, kwekungoimbira nziyo, kunamata kwekungovhura mavhesi asi mavhesi asiri mukati medu, nekuimbira nziyo dzisiri mukati medu. Tiregererei pakashoorwa zita renyu nekurarama kwakadaro kwenhando, kurarama kunotukisa zita renyu. Tangai nesu patsva mukati mezuva ranhasi. Hatidi kuva chikristu chekugarana, chemvura yakagarana ine tsvina iri mukati, chokudzikama tisina kurega. Tinoshuvira kuti mutitsiure zvachose, tigoparadzana nemabasa edu anonyangadza, nemabasa edu anoshoresa zita renyu. Tinotenda Mwari nokuti manzwa kukumbira kwedu. Ndo munamata wedu muzita raJesu Kristu. Amen. Tsvakanyi vese vakarasika nekuvaudza wamuponesi. Soko raJesu kutaurira, uya kuneni iye ati. Endakure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga namsuponesi Jesu nyenye yabayiwa. Tsvakanyi vese vakarasika kuvaratidza kuna Jesu, kutungamira muiyo nzira yeruponeso neupenyu. Endakure kumakomoyo unzai wafambi
Pinza mdanga Muponesi Jesu nyenye Yabaiwa Ndizo ndinona ngekuti Jesu vandidaidza kumtevera kuvabatsira vakarasika nekuna Jesu kuvaudza enda kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga muponesi Jesu nyenye yabaiwa endai kure kumakomoyo unzai wafambi kumusha pinza mdanga remuponesi Jesu Jesu nyenye